Shene Mama Tangu Shukurandina Rufan. Here got the day Bantarenga, just 2 lines. Matthew chapter 13, Matthew 13 from verse 25. Matthew 13 from verse 25. But while men slept, his enemy came and sowed tares among the wheat, and he went his way. Munda makushwa wheat wakauya mumakakanda woma wheat zake imomo. But when the blade was sprung up and brought forth fruit, then appeared the tares also. There was a time difference. We akachigara munhu ndokuzoya later. Saka ndokwa zvabuda. So the servants of the household came and said to him, did you not sow good seed in the field? Where are the tares coming from? And he said to them, an enemy has done this. The servant said unto him, will you allow us to go and gather them up? But he said, lest you gather up the tares, you may also root up the wheat with them. Let both grow together until harvest time. Let both grow together. Mazwaya kwandiri asaunda as if muridzi wemunda agamushira zviri kuitika kudarika kugamushira vari kuda kumubatsira. Muridzi wemunda adyara wheat, kwana akaenda usiku vanhu varara akadyarawo mashavi kana the tares. Vadzidzi kana kuti vanobatsira muridzi wemunda vazviona ndokunolauncha complain, hamuna kudyara here zvakanaka, matakuona muwitu, matakuona mune mashavi kana kuti ma-tares or ma-weeds. Yes. Ndokubva ati muvengi wazviita, asi imi musaenda kundodzura. Ari kurambira vanhu vane chido, ari kurambira vanhu vaona zvaitika kumunda zvavabhowa. Ndokubva ati musaende. Ukaona munhu anda kukubatsira basa munhu ari right with a good motive. But pano muridzi wemunda uyo ari kundichallenge, kanzi do not go there, musaenda. Ishe munorambirei kuti vanhu vaende kundodzura mawidzi mumunda wewiti? Uchaona kuti muvengi uyu ane zvaacalculata zvinonidza wisdom than shungu. Paanodyara mawidzi, aenda kundodyara mawidzi muwiti, uchizvitarisa zvese kana chimwe chisati chaine zvibereko zvakafanana. Iri mhuri kuagriculture inonzi grass family, one family yafanana nekatsi neshumba. Unozongoona nekukura kuti iyi shumba, but kana kari kadiki ikatsi, katsi neshumba one family. So munhu aenda kunodyara mawidzi mumunda wewiti ari kudhila nezvinoda intelligence more than shungu. Saka vaenda kumuridzi wemunda vachiti titenderei, todaenda kundodzura, ati musaenda. Let both grow together. Rati muridzi wemunda ari kutrusta zvingaitika pakati pemawidzi newiti than kuti vamwe vanhu vaende kundodhila nemawidzi. Mana ndiri kunzwika matsanangurana. Zvanzi regai zvikurirane. Ndadiscover munhu waMwari kuti kumwe kukura uri mawidzi pakati pewiti hazvino kuti uri right. Pane period yawatenderwa naMwari, pane nokuti uri witi. Saka zvinoita kuti munhu ari wrong ave successful. Success haina formula. Saka uchiona kune dzimba kune mbavha dzakavaka dzimba, haana mata akaba, ndobva aita mari yake, ndobva avhura business, ndobva ane imba yake haachaba. Formula yaakashandisa wrong, stealing. But company yakutetsa mari hatombodi kubirwawo, akatoisa guard pakambani yaakavhura nemari yekuba. Rati anonzwisa kuti kubirwa hakusi right, but iye akatanga nekuba. Saka unoona kuti ungango wabanotanzi mbavha inotya kubirwa, which is true as well. It's true. So mumunda maita mawidzi haasi right, but muridzi wemunda let go both grow together. So zvinoita kuti zviriwo zvitenderwa zvipiwe period yekumborarama pakati pezvinhu zviri correct, zvokuti vanhu vasina maturity or understanding vanogona kumira nemawidzi vachitofungidzira kuti ndo witi yacho. Kuziva original kunobatsira kuti pakauya fake ugone kuziva kuti iyi fake iyi original. Nhamo ndeyekuti kana usati wamboona original, fake becomes original. Hauna choice. Tikakupa izvezvi mari yekuRussia kana yekuChina,
Saunogona kungoita kungoti thanks. Hapana paunosimudza uchitarisa unozoti ne picture yani. Yo mari yekuchina kurashia womboishandisa. Ukangoipiwa unongoti ndinayo yekuchina. Hapana paunomira uchitika kukalaini kapa hapana. Because ausati watomboiona iri original. So that the devil takes advantage of munhu the truth. Wapiwa chawapiwa chiende chiita said truth. But nakuda kweedge yako it becomes the truth. Yes. Okay, I'll give you an example. Yes. Ndichikura mai vangu ndandati kure pakazoberekwa lasibone kuba kwedu. But ndandati kurewo zvekuitawo kamfana mishana. Saka amai mdharaka ndakaitaura kuti mai venyu vane mwana kuti kafara tese. Saka vapfana munobvunzawo ka. Vane mwana? Vanzi mdhara ndokubva atiziva tidobvunza ndobva tatenga mwana kukiriniki. Saka kudhara shuwa vana vaitengwa. Mazano takutengawo vedu. Now we understand. Anovamboizwa kutengwa kwaona kiriniki. Apo wakura wakutenga wakuzauri kutenga kuita sei. Atidi kuenda deeper. So ndiri mudiki vaitengwa nakura nakuzoti pavaiti kutengwa kudii. Saka iwe knowledge inotoda maturity kuti ugone kupatsanura zvawakanzwa wozoti zvazviri zvaiti kuti vandiudze kudaro panguva yacho. Saka chokwadi chinoshanda futi nemaseasons. Saka pandakaita grade 7 takabvunzwa isusu any country ine Diamond Musadaki ndakasimudza ropa ndikati Zimbabwe klasi yese ikaseka. Teacher akati I'm wrong. Izvezvi so mwana wangu akabvunzwa same question akanyora kuti Zimbabwe klasi ikamuomberera zikanzi brilliant. Pane imwe truth yakomberesa maoko yaimakisa kudhara. It's a matter of time. So vangeli remawit newit ingori message ye gospel. Wheat, the good seed, is the gospel of Jesus Christ. Mawit ivangeli raida kufanana nera Jesu. Utsauko wacho unotoda munhu anoita rightly divide the word, ane maturity, ane grace yekuunderstanda shoko. Nokuti zvinoita kuparidza zvisizvo zvotoita chaizvo kumunhu asiri chaiye. Munhu akambouya counseling zanza akati kuti gatise namadhamu wangu nokuti madhamu wangu ane munhu wanodana naye. Ndikati watotadza kutaura ka dai wati madhamu vedu wozandiva nemumwe munhu futi. Saka tonoti haisisiri marriage wauna kuya nenyaya yemarriage wauya nenyaya yemunhu wenyu anenge karafu. Madhamu wako adana nemumwe munhu unokomplaina kuti madhamu wangu vane munhu warudana naye. Ukatoti madhamu wangu wakutotadza kutaura madhamu vedu because une proof ka kuti ndidana nemumwe. Iye akatobvunza vana kuti vanguwo futi. Wese kana mise mchina kubvisa imwe subject. So mumunda madyarwa wheat ndobva pauya muvengi ndobva adyara mawheat. Vanhu ndobva mhanya unozoncha complain titenderei tonodzura ndobva vanzi musaenda. Let both grow together. Ishe sei mada kupa grace kumawheat kuti atowana time yekuwana chikafu nemvura otokura mumunda wenyu. Danger ndeyekuti chamuri kumisirwa imimi hatishande neshungu. Tinoshanda nekuti wakapiwa nyasha dzekudhila neishi iyoyo. Madoctors vari so professional. Dentist anoita zvemazino, optician anoita zvemaziso. Kana akabroka sei wemaziso haatrai zvemazino. Saka uchiona anotodhirowa kana magirazi pashopi yake. Wezino anodhirowa zino paseja kuitira kuti ukakuvara hauti ashero maka muri chiremba munokotrayawo havatenderwe kutraya. Vanopraktiza maringe zvaakafunda. Danger yaako sometimes with the body of Christ ndeyavanhu vanotraya. Munhu akamboyakwanisa neopedza ndanota kufundisa dai madudzirawo nganeno ndakadorota dzangu kuti totsvagawo mududziri. Kwanzi but munoparidza dai ndingotrayai. We are not designed to try anything. We are anointed and appointed to do what God wants us to do. Azvinite usatanist ndatadza kurapandura hope dzako. Zvinondiita munhu asina chipo chekurapandura hope chete. Ukaenda kubhora zvinotenderwa kipa zvitenderwa defender zvikuru sei pakubata. Kana une nyasha dzekudhaivhira uchibata bhora ukangonzi ruwa mukati
ukashandisa chipo chako ichocho mukati chinokuwadzisa timu, chine place yachinopracticirwa. So varida kuenda mumunda kundodzura vane shungu, vanofarira muridzi wemunda, but muridzi wemunda ati zviri nani zvikurirane pane kuti muende kubasa. Unaziva hama dzangu, pane mutsauko mubasa raMwari, kushandira Mwari nekushanda naMwari. I'll give you an example. Ukapinda muno mutaundi ukatsvaira marara ako, ukatora rori ikatuta marara ikanorasa, waita chinhu chakanaka. Waita chinhu chakanaka kubvisa marara muguta, but unoshedzwa pacentra wavo, kunobvunzwa kwete kunotendwa. Kunzi mama tumwa nani, makanyora tsamba iri kucancel, uri registered, zvinozikanwa. Aiwa, but guta redu inyika yedu. Kunzi muchanyatsotaura ari kutumai, ari kukampenawo. Aiwa, tiri kukampena, tine shungu. Shungu idzodzo dzinonida protocol mumasystems egovernment. Uzozvitraya kutora rori yako tuta marara ese wachinorasa, zvinosungisa. But guta ngaricheneka. There are systems to follow, no matter how good it is. Why? Nokuti kune vamwe vanoabhusa izvozvo voshandisa as a campaigning tool against the government or against town council yacho. So vanhu vari kuti titendere tonodzura, vane mwoyo wakanaka vandatodzura. But Jesu ati let both grow together. Sei vari kurambidzwa number one? Vanhu vada kuenda mumunda nekuda kwemaweeds, pakanodyarwa wheat pagood seed havana kuda kuenda. Zvinoita kuti wabhowekana nekuipa kwaita nyika, wotora speaker yako, wotora mic yako, utanga kutoparidza, munonotsva tendeukai, munonotsva. Uri kutaura shuwa zvauri kuita zvakaipa, but sei wada kuuya wega muridzi asina kukutuma. Zvine danger ndezvipi? We are not inspired or moved by sin to preach. We are moved by the love of God to preach. Nokuti chinokupusha chinobvetana namatsananguro nematauriro ako. Kana ndakatumwa naMwari kuparidza kunaka kwake, I will never judge you, but I will preach to you salvation. Ukairamba, you face judgment. Simple as that. Why? Nokuti nenonda itonwa, nenonda itoenda kuzvizhewe kwacho. Saka ndikauya kuzokuparidzira panapa, ndiri kuparidzira munhu akawarirwa nyasha. Saka ndiwe newarning, ndinouya nenzira yekuti ubve ikoko, ende nzira ndiJesu. Saka aona kuipa kwezvinhu ouya kuzoparidza. Ane danger one, ari kuuya newarning kwete empowerment. Kukuudza kuti kune dhena uchanotsva, harisi vhangeri zviziviso. Dhena racho hakuna. Kana rikato lako, we don't preach hell, we preach the love of God to humankind. Why? Imagine dai dhena risiko wainamata here, kana wakatendeuka nokuti unotya kutsva. Ukazoti vanhu havachatsva unoziya, kozi yako ndeyefear, haisi expected love. Haudi Mwari unokusvika kutsva chete. So gospel kunaka kwaMwari kwaakatipa Jesu kuti tiponeswe. Saka munhu aona mawedzi mumunda akamhanya kuti daenda kunodzura, sei arambidzwa? He is moved by weeds, not by good seed. Abhowekana nemawedzi ari kumunda, ndozvaita kuti aida kuenda kumunda. Aidi kuenda painodyarwa wheat mumunda nemuridzi wemunda. Haana a good mind. He wants to prove a point nekuda kwemaweeds ariko. Saka uchiona kana uri wheat manje, the wheat kind of preacher, hauna chakanaka chaMwari chaunotaura, unozivisa vanhu kuipa kwevamwe vanhu. Nekupa vanhu wani muchanotsva munamate muri makave vanhu, hamuna kwamunoenda. Maweeds among the wheat. Sendi kuti maweeds atone nyasha dzekutenderwa kuvawo mumunda until harvest. Saka zvinotoita kuti people they come to you, zvinotoita kuti unotoita maresources ministry yotosimuka, but uri a weed kind of preacher. Sei zvinoitika izvozvo, akadyara maweeds akatora advantage. Maweeds akafanana newheat, igrass family yese. Saka ukaenda uchida kunobvisa maweeds, unogona kubatanidzira newheat. Danger yekuparidza kuipa kwevanhu iri pachinhu one. Ukazowana munhu ari right, hauparidze futi. Warwanira uri kuparidza vanhu arite. Ukati ndimba ndingeitoti, waita zvakanaka watizivisa. Tichimbotiudzawo vanhu vari right. Obva kuti vanhu havaparidzwe, kana vari kuita zvakaipa havaparidzwe, vanoparidzirwa.
a weed kind of a preacher. Muna we are among the wheat. Atone grace the wheat grow among the wheat. A wrong ministry can also grow. Why let both grow together. Kutoboma with grace to grow. Mwiti wemunda ndi Yesu. Ayikwendele kaishi kuli yani. Kulauti sinotokura. Yes. Iwa ima witi hanotokura. Wale lele mapoti kata kaita mwamari. Iya sina ziwani na mwari. Anutaura shamwari. Junaita kuwani chenu usiri mpurisa. Roro dosunga munu wako. Bati ino perera kumarainga na masungano. Wazi mkawani kwene polisi ya musunga mezi. Wakazi polisi kakusunga nuko tahandi central. Unaona maa kushika kutahabu kuta kutaiwa. Tikapina mkatu. So datayo ngari bide iwo zonaka. Tino sumpa tezi. Saka access ye chenye ino kona kuitika. Access iko ane Bible nema speaker. You can make it. And people can support you. But as long uri kumatezi, kumawits. It's a matter of time. For the meantime, ulenyasha takunzi let both grow together. Betaishi tokulirana, shakadaro. Waishe matende wasengi shikurani shakadaro. Zanzi witi paenda ya kusimuka. Ropa kaone kama witi. Lori puwa pane gap at time. Time fact ino batira pakudai. Zinodiwa ni usamu mkuru. Andi so zinodiwa ni mwana mdiki. Ukaona size yako uchikomplena. Na matulio vita pizza so. Unafanya komplena matiles, cement, door frame. Ukaona uchikomplena jelana. Unonita nyasha. Kuna matira wanataka kupetsa. Urukomplena kwa range isiri yenyu. Ikatake kuti wakura. Wamunu mkulu. Kunyana wadiki kumba. Jido zenyu zinufana kusiyana. Kwa wala shakafana na cheki. Uli mdara mfano. Ndaba muzanza kuri mu chechi rukomplena kukwira kwa itadoro. Inonwa saka mukati mepanze. Panze pe mukati. Wali mukati bazwana solitane je panze. Yoga na uri a believer, uri mtendi. Kunzi paindi rakwira zvimanya sokubata irezo. Ubatikana utakumana $40.50. Aronja huko subject hiyo. Woza usiko. Saka kana imwe yanga yati kure witi. Ababa kubuda timashayo. Chaito kuti mkuru ati let it grow together. Ari kuzoti ka gepi kaka. Chinosotana. Iyi stage yashika. Aichada tima nutrients tokukura nokuti yatokura. Vanochengeta ukwanu ziziva dzika kwana pa 6 weeks. Kuramba uchibvi fidzo dzikure. Kuwesta chikafu. Waizatosvika patime yekutengeswa dzatokura. Saka kagepi kakaka. Ndokupera kwebhato yacho. Tani kwana vanhu vanoenda kundodzura. Let both grow together. Akusi kudefenda maweeds. Kuziva kuti kana ndakadyara uye akazouya usiku mangwana akadyara. Zvido nezvinoda kudyiwa nezvinhu tu zviri mumunda wandi zvasiyana. Saka hapana competition. Competition yakaeliminatwa netime. Zera rako nere mwana wako amite competition pamajini. Jini, pani chifoni chapinda, iPhone yakadesho, nida zakati, pani makepa apinda. Ukaona uchitodaro uri baba mfani. That gap inofana kuita kuti musiyane. Zvaunoisa value pazviri nemwana wako mukomana zvinofana kutosiyana. That distance iyoyo inoita pabvisi competition. Sari mwe zera rauri kukombita naro. Isaini yekuti uri wrong. Anozati munhu mukuru akarwana nemwana mudiki. Akarowa mwana mudiki zvinonzi adherera. Bati mwana mudiki akarowa munhu mukuru zvinonzi kane power. Bati mukuru arowe mwana mudiki akawina. Anoshorwa akawina. So ubatira vanawo. Awina kamudhara mupike. Aiwa atsimbirira mufano. Bati kamufana kakamuronza kuti mamadhara munopedzwa namufana. Mufana wakaipa. Anowina munhu mukuru akarwana nemwana. Mwana even akatorowa mwana wacho adhererwa. Saka itori win futi. Fatana kuna vanhu vamachiwa zvekuti vakatumwa nevana vadiki vadzorere. That gap, that distance yakatozvikavha yega ikapedza kudaro. Mumunda maita mawidzi. Saka pane vane shungu dzekunodzura ndokubva varambidzwa. Munorambidzira imunhu ane shungu kana usiri wired to handle maissues iwayo. Kwamwari kuno kumanje.
unotumwa. All right, let me give you an example. Unodanwa. Just come. You know you calling Mariano kudana. Kudana usikutumwa. Kudanwa kutupiwa assignment. Kana wapi assignment? Wotumwa. Kuchileta udanwe. Aunacha unoziwa, aunacha winacho. Ndiye adakukupa nekukuza. Shokole kuti uendese kwa nufano kwenda. Namwe yati nayo. Dera ni marano zoti ndakadanwa. Ndokubva varigera kuuya ndokubva vatanga kuparidza. Calling isiyo nyaya kuti uparidze. Calling iye kuti unzwe kuna Mwari wacho ari kukukola kuti adati utaure kuti kudii. Saka chiri problem yatinayo mbody of Christ ndeye vanhu vakadanwa ivo vasina kutumwa. Why? Because kudanwa is one thing. Kutumwa to a certain kind of people at a certain season, at a certain time, for a kind of a message. It is unique. I'll give you an example. Kana Joseph akapinda muEgypt, munguva yenzara hama dzake dzikamutera dzikadya. Mozisi akazoparidza vhangeri reExodus rekubuda. Waunoti munhu waMwari ndeupi anopinza muEgypt neanoburitsa vese. Saka Mwari haunze confusion, is a God of order. Atendere ministry yaMoses kumanifesta mutime yaJoseph. Joseph arikuti nditeererei kuEgypt munodya kune Goshen yatapiwa naMwari. Mose obva ati ngatibudei kune Kenani yatakapiwa naMwari. So vhangeri reGoshen nereKenani hariclashe nekuti Mwari wedu ndeweorder. You are called and sent for an appointed time. Danger ndeye vanhu vakadanwa asina kuzobvunza kuti mandidanirei, ndonoti kudii kunani. Ukauya kuzorova wakadanwa unodhira nezviri mumunda. Saka ndinoti Bible kana chiti vacheki vashoma wozoona vacheki vacho tichichekana. Yo ito kwese mwachipedza kwanza mwachipedza manyenderwa itoti Jesu wacho ada kuparidzwa che. Iye yabuda haite asiraite asimu waMwari asive. Mucheki kana kucheka mucheki tane shortage yakakurisa. Iye mwiti wemunda unoti vacheki vashoma iwo vacheki vacho vari kuchekana futi. Saka wiki yacho tinogabha rini, tinoparidza rini Kristu. Kana tichiparidza kuti muprofeti ningi wakaba chiziviso harisi vhangeri. Ivo usanomboenda kuchechi ngazi yangu yezviziviso. Zizivisa uvhure Bhaibheri. Wandatara pamusoro pevamwe vanhu haunaniti yeprayer kana kurisecha kutsvaga kuti Mwari akupe shoko. Unongoenda paindaneti kana kunzwa nevanhu profeti ningi akazotengesa zvakati wobva watongesa akatengesera vanhu. Ukaona shoko racho wakutsvaga wega. Ine deflect kuministry. Mwari anombokunyimirei wakadano zvokuti wautotsvaga wega. Papa ningi wakaba mari ningi itsotsi vanhu vari kuvharwa inge uchitsvaga wega iyo. Musoja chai apedza kutrena atenge pfuti unopiwa ikoko kona wakutenga wega uri gandanga. Government inoti mukapedza training pfuti munopiwa autenge wega. Vhangeri haurisechi kwamira sei kuzaucha kwamira sei kwamikeni ningi itsotsi here. Ukaona wakutsvaga wega isign yakuti hasungokupawa hakutembe. Bible wrote the goodness of the Lord leads to repentance. Jesu paakapinda mbama Zakeyo. Kwende paakaparidza mbama Zakeyo paakapinda akadya. Zakeyo ndiye akazosumuka akati Ishe ndakavhara vanhu ndemari dzavangu kuzodii uchena ukasvika zvisina kunaka zvinotama. Secret yekudhila nedarkness kuisa light panzvimbo. Kwete kuadvertisa dzimwe kenduru aingobatidza iripo. Advert yeshuga sana munzwa ipopotera sauti kuti mungovariwa muri ikoko. Tinotapira bana muchingovariwa muri kusango ikoko. Wai kuchiredzi kushuga kwalet. Shuga inotapira zvekuti unozwa kuti sauti hainaka wega. Munda maita mawitsi. Saka pane vane shungu yekunodzura. Varamirwa sei? Vane shungu. Havana art or skill to handle the challenge. Challenge day, wheat and wheat, the grass family, they look alike. To know that knowledge is deeper to see the difference. Pastor Snake wakambofuta maiki mukadzi neraiti ndokubva vaparidzawo kuti Mwari akakurambidza yekudya apa achiti mudye kwese kurova ikweso inenge deliverance.
Utaona kubatirirwa so mukurambidzwa kudya muchidya. Sanyepero mukadya munofanira kupa vadya vakatoramba varipo. Iyo zvokudero mukadya zvinokwazvo muchafu. Pavakadya vanombonga toramba vachibvakacha. Donga pasta sinenge vakati bona rangu rine maresults. Pana afa irapo. Ida muchirwayirwai mukuti ukadya unofa. Wafa here baba? Unozonoti awasvitsana shokwa. Maibatirirwa nguva refu. Yet pamatodya pasiwa. It depends nekuti kufa ndakambotaura nyaya yefish pakuwadzana. Taenda kuwadzana unotenga fish pane munhu aitoenda to dream dish dzichishetuka baba. Achishedzera kuti menyu. Dzinoita menyu sei kuleki kuri kudai dziri panze. Pandakadiscover kuti kufa kunogona kuva process. Unogona kutoti menyu uchitofa. Menyu. Wazoona menyu yezi. Saka menyu yangu yakafa. But yaiswa date ine chekuita netime. Anonozati wachi akafa inombotara nguva iri correct. Ikatostopa pana 6:15. Ukandibvunza na 6:15 inoita correct. Asi ukazomira dzimwe 3 minutes unozoona kuti yakafa. Saka zvimwe zvinopuruvhika netime. Let both grow together. Semuridzi wemunda avenga vanhu vane shungu. Shungu dzikashayiwa skill dzinopedzisa dzakuita uproot the good seed. Unotarisa vanhu kunamata uyo uchitoparidza. Pana kuti vanhu vade Mwari, unoita Mwari wacho kutopedzisira wakutya palevu yekutoti kunamata kwacho hakuna matike. Uchanotsa. Maramira amogeita. Hakuna anopinda nemaitiro yenyaya. Kurasika kwesoko. Waziva hwipi hwedu nekurasika kwedu. Wadi kutipawo muponesi. Nokuti newo wakatoparidzirwawo ukatotendeukawo. Anozati kutoparidza kudai kuti ndakatoparidzirwawo. Imagine akandiparidzira dai akandikondema. Ibamuni muchanotsa mukuita mafanisi. Taitiza. Chakati ndiuye ndakaudzwa kuti Mwari anondida kai. Ndiri kumauri kwedu. Ndiri kumabhawo. Ndotano Mwari anotokudai huyai. Isaisikati basi mumbosvika pano. Ndopa type yomwari wanotoda uneniwo wese. Ndopa ndakaswedera. Ndikatanga kudzidza pamusoro pomwari anondida. Ndikaona rudo rwake rwakumanifesta. Saka the same can also happen to you. Pauri koko, God loves you so much. Church inogona kushawa basa newe, but iye akatobata basa on your behalf. Vaiva all night saka vanhu vaida kupinda pa all night kune boys raiputa. Ndobva ratsika mudzanga pasi rada kupinda nemamonya mazuva ano. Mamonya anga ationa boys raiputa riri panze. Vada kupinda zvazi hamupinda muradziste pachurch. Takuona zvamanchiitapo. Vari pakati penharo. Mukati makashedzerwa prayer. Yaiti tiregerere zvatokutadzirai. Vamwe vanototadza vari mukati imomo futi. Izvi ndikunzi ndisapinde tatadza vamwe vatofana kupinda. Hakuna munhu ane right yekuvharira vamwe salvation. Hakuna ane kodzero iyoyo. Mufunga akafira vanhu ndiJesu kwete bishop. Ndogona usakufarira but unogona kutopinda ukamuda iye Mwari wacho. Rafi yezvinhu zvekunamata Mwari. Tikasawirirana ukada Mwari todhumana ikoko. Ende handina right yekukwisa Mwari kuti dzetsana munodziva mushe nenyaya dzavo. Imagine Paulo kudenga kwacho akatoendawo. Kuti achaendawo. Kune vanhu vakatotadza kunamata vachirohwana Paulo. Vanogona kutosvika kuti tatotadza kuzonamata kwacho. Vanatsana vaitirowa basa. Vachigara apa mutiratidze. Paulo achingoti pfacha. Touch not my anointed. No, munaitirowa. Akazotendeuka. No problem yekutendeuka. Munhu akakuvhara akatendeuka anoenda. Unobatwa sei? Wangu unobatwa sei? Munhu akakunyepana ngotendeuka zvaita. Anogona nonge kunyepa kuti ayo zvinoita sei nemavharo akandiisa. Saka chinzi gospel good news even kuhure, good news kumbavha, good news kumunhu akakutsotsa. Hadzichinje. It's good news to anyone. The gospel of Christ is good news. Why? Rinokuleeta kusalvation, kurepentance, mukumugamuchira, uye nekukupa upenyu usingaperi. Church ine mitemo yayo yekuti inogona kutokuomesera. That's why muranda wakanda asi Acts 8 akabatsirwa abuda muchechi. Aiverenga bhuku raIsaya. Akabvunzwa nzi uri kuinzwa izvo, kanzi handisi kunzwa. Ndikanzwe sei ndisina mududziri. Muprofita achitongopinda Philip muchariot akaparidza akabhabhatidza munhu. He was baptized outside church.
akaparidzirwa outside church. Zvoreva kuti Mwari vaitotaimira munhu anenge abuda ikoko kuti abatsirike. Filipi akati kutumwa kuchechi yabuda murume aigona kusadiwa. Iyo imagine dai Jesu atouya muZimbabwe ada kupinda machechi, imwe chechi aigona kusapinda. Nokuti dzimwe dzastrict kudarika Mwari wacho. Kana dai kunoshaya seed yapapa. Aikonoshaya one on one. Goza kuma wacho wana kuchipa. Ileni ngona kachipa lima hali kurwa kuroju. Pasina macheya, pasina renti, pasina murakatorirukai. Kumberuku mawani. Odo wasato tenda ore mroad, sorry. Kumberuku kutenda uye ne receipt book. Ndi Joseph akatorera vanhu mari musaka ndi Joseph. Wanipa ndo kutorera une shuwa. Ilimo visi ya Joseph. Vanhu vazotinda akatora mari akatorera musaka. Timu ledu ndingatorera. So our time is done. I'll be done. That's good. Need to finish up. So kune vanhu vasina kuitirwa zvakanaka vaona mawedzi mumunda. Ndobva vanoudza mukuru wemunda tonodzura here. Ndobva vanhu musaende. Ishe munoramba sei kutuma vanhu vane shungu dzekuparidza? Munoramba sei kutuma vanhu vatounganidza zvinhu vane zvinhu zvacho zvikwanisiro? Nyaya ndeyekuti ari appointed and anointed for that kind of work. Haasi munhu wese. Shungu haisi qualification. Kudawo zvako. Baba motangu ikafa pari pandinombobata yomuka. But hazvindipe manyawa ekunyora chipepa chakanzi makanika pano. Ndotoziva kuti kujuma hakusi kukanika. Handina kudzidzira umakanika but ndinombobata ichimuka. But hazvindipe manyawa ekumbonyora chipepa kuti dzinosotwa pano. Dzinozorohwa. Inofa pandisingabati. Sakuna vanhu vangane shungu yekuenda kumunda kunodzura mawidzi. Muridzi wemunda ndokubva aita rafu. Sanzira gai zvikurirani. Kunoti mimi mutori wese pane mawidzi. Eka ndo zvazvoreva. Ukaona muridzi wemunda akutrasta mawidzi darika vanhu vanodzura. Anzi musaende. Regai zvikurirani. Kutukwa kwemhando yepamusoro. Kuti mawidzi ari better type yenyu munondikosta. Munopedzisira makutodzura widzi yacho futi. Kuna nasana mate kuti vakaparidzirwa. Kutosiya kunamata nokuti maridzo yaakanzwa anonzwa kuti saka ukiendeki. Atara pane imwe nzvimbo ndikati kana ndiri ndakadanwa naMwari pasi rino kuti vanhu vakanzwa ndoparidza vapone. Type yeMwari yeyo neniwo wacho handimude. Ndakaberekwa 1977. 20 years to come or 39 ndafa. Saka vamwe vachaita sei ndini wacho ane chokwadi. Type yeMwari anotanga basa na 1977. Pana sekuru wangu saka wakafira mahara. Mwana anowatonga sei nansiko. Ukangoona woto only preacher ndo vanotangira era. Pichete ndino chokwadi kuvharwa kweso hamuchaziva henyu vana vengu hasvinirani pamwe chete. Vamnini raKristu iri rine madispensation yekuti panouya Isaya, pombouya Jeremia, pombouya Mika. WekwaMika vari kunzwara Jesu nyaya ndeyekupasirana chimuti. Mukasapinda kwedu kwese kumune muchitsotswa because kwedu ndokune chokwadi. Mwari wacho haite zvemachechi. Machechi ndo anoita zvaMwari. Kune chinonzi personal revelation zvadiwa naMwari kuti uite. Mune bhuku remurume anonzi Hosea akapiwa assignment yekunorora hure naMwari akatendeka. Dai mazuva esocial media aufa. Papa vaonekwa ane chimunhu. Atorara ikoko. Ende chatone mwana. Hosea vana. Usati watsaura kuti ndingazodai. Okunzwa Mwari wacho muridzi wevanhu. Unopedzera wakudzura wheat. Uchifungidzwa kuti mawheat. Nokuti pane kumwe kuita kwaMwari. Okuti unofungidzira kuti haasi Mwari. Nokuti iwe une formula, una revelation. Kana tichiti Mwari anoshamisa nesu vafundisi. Ndisandida kujaja sandidaro zviri negative. Ndofanira kutanga ndambonzvera Mwari wacho. Naimwe nguva zvinofadza Mwari zvinogona kupawo mumwe munhu ari kuchechi achida futi Mwari wacho. Jesu akazodzwa mafuta nechifeve.
Usandudzo tichaishanda rimwe basa takanyorodza prostitute saka maranga aiwana kumashotiko short time ataka perfume yake outanga accountant rakatonyora chifeyo chaiva neperfume imari yekubasa ende perfume yanga isiri changa chine perfume yacho chikanozodza Jesu and people were not happy. Why? Because vaida Jesu. Unomuda zvakuti unopesera wamimaka nekumuda. Chinzwa mataurirawo manje dai perfume yatengeswa yapiwa varombo. That's giving. Shoko ramari zvirimo. Yet they were wrong at that time. Not giving is wrong, but there are seasons you need to understand the things of God. Say vari wrong pakuda kutengesa perfume vapenherera. Zani na Jesu zvaitwa nemukadzi uyu. She has done this in preparation of my burial. Kwese kuchaparidzwa vhangeri zvaaita ngazviparidzwe in memory of her. Sei makoshesa nawishe vari kukoshesa timing in doing the right thing. Chinhu chese chiri right chikaitwa pa right time for a right reason. Ndosaka akazoti varombo muchange muinawo nguva dzose. Hakusi kufarira varombo kuti opportunity ndemazuva mumba mukapinda nyoka musatanga nekutsvaga kuti yapinda nepapi. Ukatoona yapinda munopindika. Information hiyo haisi necessary. First information is necessary to deal with the snake. After dealing with the snake, and get 3 days to pinda napo uchapa wana. Danger, you poison. Where the buri kupinda nenyoka. So there are times you will waste time. So that's a kushandisa opportunity. You are happy in a certain season. So no, all of the better things that you rombo. Ibaibiri. Chirimo kuna matamesho kwani kurangara shirikati nenhera. Just no buzzer wa perfume. No zoti varombo mchande mina wangu wadzose. I will classify nyaye timing, not giving. Giving is God's principle, but the timing ine nyaya. Usikana uko unomuda. Vachinoti tumpe mari shoma. Urikutaimira kuti akazokuroora uzompa envelope yacho. Ukatanga neenvelope yacho unorohwa pasi petsoka. Timing tsano, ndikutaura timing. Akatandi nepanando zonza ndiri pano pindano unobuda. Why? Because mainda mese madya abuda. Ozokuti you are just a friend, unofenda. Ufira mara. Sauda to miswa. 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 You need timing. Time is done, eh? It's okay. All right. So may the good Lord bless you. May the good Lord favor you. Nyasha dzamari dzikuchengetei Mwari vakurwirei. Hama dzangu vhangirira Kristu. Ere kuti munhu wese ane chance yekuponeswa. Vanokujaja vanhu akakufira ane rudo akatopena that door. Kana vasanzwa rini chiparidza kwanzwa umwe achiparidza ndizvozvo nyaya yaJesu unoponeswa ukatenda. The door is still open. Zviziviso kuti prophet ninga akadira munhu, you are wasting time. Iwe unotombawo futi kubasa. Pamwe nemaiki patakatenga takatonyoresa futi. Tambomira kutaura kuipa kwevanhu katari kunaka kwaKristu tiponeswe. Neniwo ndodawo kupona. God bless you. Bye bye.